Hazviperi mushe panguva ino vanhu voya vachiti hameno Zimbabwe ndo patasvika apa. Vaona kuti ZANU-PF yoronga presidential star rally kuPrickip Farm unova Prazi kana kuti famu remutungamiri wenyika. Sana pana mashoko atiri kuona nemaflyers atiri kuona kuti ari kufamba maflyers aya aina kuda tagwirei, ari kuonekwa kunzi he is a business tycoon ende panguva ino ari kuonekwa kunzi is mobilizing. Aiwa, anytime wogona kuzongonzwa kuti aiwa vana tagwirei, aiwa vava kuzviita kumusoro presidents. Sana pana mashoko budanyirwa pana apo subscribe like out on the bell icon. Zimbabwe anti-corruption no poster this picture unova in advert yamuri kuona yakanzi ZANU-PF kwekwe presidential star rally Prickip Farm Sunday 25 May at 10 AM hours. Mashoko anobuda nyuka panapa tiri kuona kuti this ZANU-PF presidential star rally ichionekwa ichimobilizwa chinzi ndevakomana veZANU-PF vemukwekwe. Panapa we will be surprised awa tichiona kuti inogona isingori yevakomana vemukwekwe chete, but tinokwanisa kuzoona some of the people nemamwe magovernment officials vachibva aiwa vakananga kuHarare vachiuya kuthis Prickip rally. Panalini mwana wamacritics emutungamiri wenyika neZANU-PF vanobudawo vachiti general vari kudyiwa netsanangudzo. Vakavarayirwa general, how many times did I call you? Munosara kufashion show Dr. Oxy vachienda nenyika. Mashoko ari kubuda panguva ine atiri kuona kuti people they are awakening. Vari kumutsa VP Constantino Chiwenga, makambonzwa vana Bomshogeza vachiti mageneral muripi, muri nyatso kuona kuti nyika iri kuenda kumawere, nyika yakunoparadzwa, but muripo vanhu vari expected awa necommunity vari nyatsozivikanwa kuti you are the only one wakwanisa kurescue nyika, but panguva ine varatidza kuti vakavata zvavo. Tichiona kuti this mobilization iri kuitiwa neZANU-PF ichipusha mutungamiri wenyika for 2030 inyatsoonekwa kunzi these guys aiwa they are geared, these guys they are motivated, but they are being motivated by what? By bribery, by corruption, by cronyism. Mashoko ari kubuda panguva ino anonyatsoonekwa kunzi aiwa ZANU-PF especially iri allied ne2030 iri kumobiliza kuchionekwa kunzi mavoices ari kuandamaina kana mavoices ari kuenda against 2030 anguti vavava. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Apinda comment section medu mutudze mafunguro enyu, subscribe like, totonga bell icon.